kuratidza kuti haugone zvikanzitengesa zvauinazvo upe kuvarombo haina kumuitira mushi. Haisi nyaya yekuti Jesu angari against this man, but aida kumushowa a picture yekuti when you trust in your ability you always fail. You need the grace of God. So the Pharisees were so serious to an extent yekuti kuporeswa kwemunhu kwakatova bhowa nokuti yaiva sabata. Church is supposed kupembera kuti munhu anga akaremara 18 years apora kwatoni testimony vakataiwa tera zvaitwa hazvisi. Orati kana imi muchiziva kuti pane madays azvinogona kuitwa maidii kufanoita henyu. Kuti that power to heal havana, but the mind to condemn ndoiri mavari. Kuporesa kwacho havakwanise, asi kutsura nekutuka anenge aporeswa vachimukondema on the sake of the day ndozvavanogona. So Jesu haana kurivhesa healing yemukadzi uyu nokuti yaiva sabata. Healing yake yakatova permanent, although pane vanhu vasiri happy nazvo. Dai Mwari akakukomborera mumazuva anonzi azviite, mumazuva anofungidzwa nevanhu kuti musizeni ino hapana paunosimuka napo ona mamirira zvakaita. May the hand of the Lord help you to rise. Jesu wakaporesa munhu mumazuva risiri kutarisirwa nevanhu ravasiri kuda, asi akazviita ende haana kurivhesa. So mukadzi uyu wakashedzwa to the front. Ndokubva Jesu apedza kuporesa mukadzi ndokubva ataura a statement yandidenda kuti ndiparidze nyaya iyi. Zvanzi uyu haasi here mwanasikana of the daughter of Abraham who was bound by the demon for 18 years. Say Jesu ari kumenshena the name Abraham pa issue ye healing yemukadzi uyu, and also mentioning the time yekuti anga ari bound for 18 years. Kureva kuti nhasi ndichada kudzidzisa pamusoro mathematics dzekudenga. Mukadzi uyu haisi coincidence kuti ari kuporeswa ari pa 18 years uye pachitaurwa issue yaAbraham. But Jesu une nyaya arikuda kutionesa, handide nonditaure pamusoro pemarights. Yaitova right yake, and anga atori pa right time yekuti awane kuporeswa kwake. Sei kana ari Abraham ane nguva yekuti ari kubva kunobatsira Lot kuhondo, ari mune imwe nzvimbo ndokubva asangana naMelchizedek. That's Genesis 14. Asangana na Melchizedek. Genesis 12. Asangana na Melchizedek. Zvanzi iye ndokubva apa a tenth yezvaanga awana kubva pahondo yaaita achipa kuna Melchizedek. Melchizedek ndokubva apawo Abraham chingwa newine, esimbu yaKristu kana kuti muviri washe. Kureva kuti kusangana kwaAbraham naMelchizedek ishadow picture yaJesu naAbraham. Nokuti zvakapresentwa naMelchizedek zvinongoreva Jesu chingwa newine. Jesu agara nevadzidzi vake anoti izvi itai mukundirangarira nguva dzese. Ndokubva abadirira chingwa ndokubva apa wine akati chingwa ichi muviri wangu, wine ndoropa rangu. So Melchizedek pazvaari kupresenta kuna Abraham pari kupresentwa Kristu. Then Abraham ane zvaari kupa kuna Melchizedek inova a tenth. Alright. So mukadzi uyu anga ari bound for 18 years. She is also a daughter to Abraham. Saka Jesu ari kuti pano pane nyaya yanga yakavanzika izvi kuzikana nemafarisi vari kukriticize ipi yekuti kana Abraham ari baba wemusikana uyu, Abraham akasangana neni muna Melchizedek akandipa 10, uyu ane 18 years akabhenda musana. Tikagona kutora 10, our God is a God of multiplication. Saka pesi panokomborera munhu anoti be fruitful and multiply. So uyu mukadzi akabhenda musana for 18 years ari daughter of Abraham, akasangana naJesu akamupa a tenth. Zvoreva kuti tikatora 18 years dzekurwara kwake times 10 inotipa 18, inotipa 180. Tikaenda kuma degrees, 180 degrees means a straight line. Line riri straight ma degrees acho I 180. So mukadzi ari bound for 18 years. She is a daughter of Abraham akabhadhara a tenth, which means atojuku healing yake nokuti ari museason yekuva straight. But inhau yekuti angangodaro asingazive marights ake, marights haakumiririre.
but kana wakuziva marights unomira kusvika akubenefita. Kodzero hadzikumiririre, but kana wakuziva kodzero ndiwe unomira kuti kodzero dzako dzizadzikiswe. So mukadzi, she was in the right season yekuva straight, but she was still bound for 18 years. Ari kutadza kuunderstanda kuti ndakatsika platform yekutenda by faith ndiri mwana waAbraham. So mufaith realm mune 10 dzakadepositwa nababa Abraham kuna Jesu. And izvezvi ndamo 18 years ndakapenda musana. So ndikatora zvakaitwa naAbraham nemakore andarwara 18, 10 times 18, 180. 180 degrees means straight line. Saka haisi coincidence kuti nyaya yemukadzi akapenda musana ari kuoperata pa 45 degrees auhinwe naJesu amu 18 years. So healing yake yakanyanyobhesa pakuunderstanda marights. Unomboziva here kuti pane kupora kunoita munhu wedha anambatirwa haana zvidhipenda nechirwere chaainacho. Ukaenda kunana chiremba vanokuudza type yezvinhu zvekudya, eating ipackage inowanikwa futi pahealing. Ukatorwara izvezvi ukaenda kunana chiremba unozwa kuti unofanira kudya zvakati, unofanira kudya zvakati, kureva kuti kudya kurapwa. A balanced diet utori mushonga unorapa mumachallenges muupenyu hwemunhu. So iwayo ukasawana unorwara kwete nekuti waroiwa kana kuti kune madhimoni, you are missing zvinhu zvinokupa a certain benefit pamaproteins nemacarbohydrate in a certain area. So anonzi marights, kodzero dzako semwana waMwari dzinowanikwa mushoko raMwari. Kana waverenga wapawana, you must know what to do for the rights to benefit you. Munhu wese anorarama anawo anonzi human rights, but hazvitatise vamwe vanhu kuku-ill-treata. Unogona kutobatiriwa ukatodzvanyirirwa ione kodzero dzako. Saka uchiona nedzimwe nguva munhu akasungwa vachikasika kuti dai ndatsvaga lawyer. Why? Because kana akusunga wacho akanzwa kuti une lawyer rawinaro haakurovi mambama sezvaanoita rimwe timu. Pane pamwe pekuti masungwa so muchingorohwa muchiitwa sei, ozonzwa uchiti let me just talk to my lawyer. Unoona mbama dzaakuita dzichidzorwawo. Waikuti kuti vanogona ngokujairira ngokubatirira kuti hauna kodzero dzaunoziva, kana kuti hauna anoziva kodzero anogona kumira newe. So kuva nemarights hakutatise vanhu kukuabusa. So even the devil can also abuse you. Uri mwana waMwari une kodzero dzako. When you don't know what to do, you'll be vulnerable to the devil. Pane zvaunofanirwa kuziva, kana waziva une zvaunofanirwa kuita. So ndati tine zvatinoitirwa naMwari nokuti ndibaba vedu, tine zvatinofanirwa kuita nokuti tinoziva kuti Mwari ndibaba wedu. I'll give you an example. Ngatuzvibate quickly. Kune mukomana aiva so bully kuchikoro, aita zvaanoda nesunguva dzese, but pane musi wakanzi next week kune parents day. So nasekuru vangu vakauya, samukomana anga akajara kuti akangononongoti mufanoni yapolishe bhutsi yamukoma, yapolishe bhutsi yangu zvaungopulana kuchikoro izvi. On that day, musi weparents day, sekuru vangu vari kufamba vari pamberi apa ndiri kumashure, akataura the same thing. Mufanoni polisha bhutsi yamukoma. Ini nekuziva kuti ari pamberi apa ndisekuru vangu, tine ukama, havandiregerere ndichiitwa zvandiri kuitwa izvi. Ndakachinja matauriro, kwete nekuti ndane mamaselsi ndinomurova mukomana. Kuziva kwakandipa kumubvunza kuti mufana wako unomuziva. Language iyoyo yakaita kuti iye ambotarisa ari pamberi pangu, ndokubva ona takati fananei, ndokubva aziva kuti not today. So ukaziva kuti uri mwana waMwari zvinotangira palanguage. Satani ngaavhunduke kuti munhu mudofu uyu ari kutaura kubudirira indava. Audzwa nani kunzi anosumuka nyika yakaoma kudai. Wakaipa ngaasvike paanonyumwa kuti une zvawaakuziva. Daniel 11:32, vanoziva Mwari wavo vachava nesimba
vachaita mabasa makuru kwete kuti vachaitirwa. There is a dimension where you are supposed to do. Mark 16:17. You know, if you believe, you cast out devils. If you believe. So, kana watu a believer, you have the right to cast out devils. But kazhinji nokuti munhu azive kodzero nema rights ake, anofungidzira kuti izvozvo zviri muklasi yema gifts. Kudzinga mwechina zviri pa 2 dimensions. You can be gifted as a deliverance minister, and you can also exercise the power as a believer to cast out devils. Mark 16:17. If you believe, you cast out devils. Apana kuti if you become prophet or bishop or elder, kungova a believer, you have the right. Kana uine right ukai-exercise. Problem ndeyekuti nokuchita inini sho ndingadzinge demoni. Icho kwadi kuti hausiwo unodzinga. Iwo chako kutenda. Oita zvaanotaura. Iye oita zvaakavimbisa. Vanhu vakaenda deeper even understanding ye marriage. Vakanetsana kuti mumba hamuna mwana. Unonzwawo kuti dai tanamata Mwari atipa vana. Kuroti tinotoziva kuti vana hatisi tinomanufacture vana. Vana tinopiwa naMwari. So there are times yekuti tine zvinhu zvatinofungidzira kuti kana shoko ratidzinga madhimoni, unotanga kumbonzwa power racho kuti unaro. You believe by understanding. Then when you exercise kuti demon come out, rakuziva kuti you are a believer trusting upon the Lord. Anozviita ndiMwari. Saka Bible richiti ndichavadzinga vauya kuno vachiti takadzinga madhimoni muzita renyu. Paindinetsa kuti vanodzingirwei vanhu vaidzinga madhimoni. Wotozoona kuti vati taidzinga madhimoni muzita renyu, kureva kuti unenge uchizviita muzita rake kwete rako, kwete mupower rako bati rake. Which means kana wako understanda kuti ini ndinenge poto haitsvage muriwo. Muridzi wemba anotsvaga muriwo kuti aise mupoto abike. Hakuna poto inotsvaga muriwo. Ikangova poto yakachena inongoshandiswawo mumba kubikiswa zvakanaka. Wafanana nemunhu ajoina kuarmy. Wapedza training kuarmy haureize mari yepfuti kana yemanjombo kana yecamouflage. Izvozvo ma-rights ako as an army, as a soldier, kuti upiwe zvinhu izvozvo. Ukangoona apedza training hautsvaga ega pfuti igandanga. A true soldier, they are designed to benefit from the system yavatrainer. So mukingdom yaMwari, musystem yeumambo, mune zvinhu zvirimo. But nenyaya yekuti munhu anenge asiri kuziva. The fall of man mugarden reiden yaiva the fall pa understanding. Nokuti Satani paakapinda munyoka akauya kuzotesta information. Ndizvo here kuti Mwari akati mukadya munofa. Wakaipa paari kupinda munyoka ari kuuya achitesta knowledge. Ndobva ati kuti Mwari anotya kuti mukadya munofanana naye. Yet munhu akasikwa nelikeness neimage yaMwari. But pafall yake ari kupiwa temptation inotaridza kuti knowledge iyo yanga yashoma muna Adamu. Haungadye kuti mufanane. When you lack knowledge, unopatwa kwavari nema-rights. And I will explain. Jesu ari paCalvary. Bible rinoti akadanidzira nezwi guru. Mucheka waiva mutemberi ndokubva watsemuka nepakati. Mucheka uri kutsemurirwei? Uri kupa vanhu a new identity. Nokuti kwaiva nemapriest vaenda kuHall of the Holies poita mbombera yainamata iri kuseri kweketeni. But nekuda kwaJesu akatiita vaprista. We are now a royal priesthood, peculiar people and a chosen generation. Kureva kuti kana paiva neketeni raiva divider, kana ratsemurwa, we are all equal now. Pakooperator in the kingdom. Chatakasiyana ma-rights. Chatakasiyana ma-gifts. Chatakafanana ma-rights. Kodzero dzako wewe na prophet dzakafanana muna Mwari. Chamakasiyana office negift yake kuti is a prophet. But so nekuti uri mwana wa Mwari, iwewe nemaprofeti maombaye makatofanana, muri vana vaMwari. Mune ma-rights akafanana. Chamakasiyana ma-gift zvipo.
chakafanana ikodzero. Ukasaziva kodzero dzako une zvimwe zvaunofungidzira kuti izvi chipo. Gamba is your right as a believer. Curtain rakatsemurwa muchechi naJesu rinongoreva kuti now you can see pamanga musingaone, ende Mwari anokunzwa inokuti ya VIP kwese. Amsha ndopa ne picture yekuti uku VIP uku ndokumbombera sapaiswa curtain. Sa curtain parakatsemurwa makuoperate within the same area pama rights enyu as believers. So mukadzi anga akapenda musana, picture yako, picture ya church, picture yangu pakuti kudi kana munhu ari munhu mukuru oita chirwere kana tuone mara zvokuti anenge akakomba musana, ndoda tuone picture iyi. Munhu mukuru anofanira kunge achiona at this level, but kana ane chirwere chekubhenda anenge akuona palevel iyi, kuti anopareta semwana mudiki ari muhombe. Haoni zvinoonekwa nevanhu vezera rake, anoona zvinoonekwa. Asi tambonzwa zera rakura rinofanirwa kudhiskasa pamusoro pemastendi simendi inoita mari vachitaura zvinhu zvinowanikwa kulevel yeutano. Imwe type iyo yakatoremara zvekutodaro. Spiritually ndiyo type yemukadzi wandiri kuparidza. Unofanirwa kungoitaura zvevakuru zvakarongeka zvinotaridza kuti wakurawo waane vazukuru wada kutsvagawo pekugara nekudii, but unoenda palevel diki yekuti unongochitaura zvinhu zvisina basa. Vamwe vari kuona kumberi kuri kuendwa kuti takura taane mhuri, taada kuitira mhuri zvinhu. Iwewe wakura wakakura kudaro uchiri kumabhepi. No wonder achizonzi boyfriend, he boy Joshua, boys mindset yake boys. Kunzi boyfriend kurijudzwa, kunzi you think like a boy. Because kana uri mudhara mukuru wakufanira kuita zvinhu zvombe. Chasing after girls at your age kunoita kuti upiwe zita rekunzi boyfriend. You think like a boy. Kuma 60-70 ikoko uri paWhatsApp, hey, how are you keeping? Funga kuti simendi imari vazukuru vako osa tine pamwe pekuti vana vanotozonamata vakudzinga iwewe setbon zisekuru rakafanira kuita zvemabhebhi sina musha. Vanhu pane kuti vadzingwe mweyechina vachadzingwa iwewe. Mukadzi uyu dambudziko rake nderekuti anga akakombama musana, which means kana iri paissue yekuva reproductive kuti ave nepamuviri, it was not going to be so. Why? Because panhumbu inofanira kunge une backbone inogona kutakura pregnancy for 9 months, but kana wakakombama this way nhumbu yacho inotokudonetsa. Ari kuoperate ari palevel yevapana, ari munhu mukuru. Haana zvihombe zvaari kuita zvezera rake zvingataridza kuti munhu yakura. Zvese zvaari kuita. I love example so much. Ndikandikupenda. Ndomuka vanogara kumarokesheni zvinonzi zvigure munoziva right? Chigure chikadarika murokesheni so chinoteerwa nevana. Iye ari munhu mukuru. Sapaindinetsa kuti damadhara asikadi kusapota mwoyo wavo. Tuwapfana tinoteera chigure murokesheni. Ndakazodiscover kuti nature yevana yekutamba nemadhaga. Chigure unyange ari munhu mukuru anozora madhaga. Saka vapfana vanozokalkuleta kuti haisaizi yedu apa haasi munhu mukuru yachiruzora madhaga kudai so. Vapfana chavanoteera i-character more than age. Kuna chinobhowa chekuti 65 years unonzi boyfriend, boy iwewe. Uri kutukwa kunzi you think like a boy. You must mature and do great things. Dambudziko rama ire kukombama musana idambudziko rako nerangu rekuti patiri suppose kuona kumberi nezvinhu zvakanaka, we are still here. Idambudziko raAfrica, Africa yakatobhendawo musana futi. Kunzokuva kumberi in technology and many things, isu patichiri ipapa. Pamukuva yekuti titaure zvimwe zvinoendera mberi neupenyu, yatingotara nyaya dzekumashure. Pane kutaura production nekusimuka nezvimwe zvese yatingotifenda kumashure. Tazokanganwa apo.
motikari iri magirazi mairi so windscreen ikazvumira kukura kwechinhu kunokuudza kuti chakakosha zvakadii. Akakadika because kanokuratidza kwawabva. History yakanaka but haina kunakisa kudarika kuziva destiny. Kavhiumira kanokuudza kuti kune kwabviwa but haisi nyaya hombe poto uchingota check. You check pavhiumira but you look for windscreen. Checking kupota uchidongorera uku hakudongorerwe wokuri kuendwa. Saka ukadhraivha uchiconcentrata nekwawabva unodhuma future. Future inenge ichingokrasha nokuti kurungoramba kuti bati bye kuye kwausinamira kushe musakangane ipapo sakangane. We will always check where we are coming from, but we are focused where we are going. We respect where we are coming from, but don't forget we are still going somewhere. That's the reality of life. Amen. Tikaignore ipapo tinoramba tine nhamo yeAfrica yekuramba takatarisapa. Mukadzi anga akapenda musana mukadzi mukuru, vamwe vachiona zvihombe vachitaura zvikuru, iye nokuti kwaakabhendera ane influence yavanhu vaakaenzana navo pamusoro kwete paheight. Saka ava zvavanotaura nezvavanodiscasa ndo lifestyle yake. Mumwe munhu wakatoreba iwewe but wakabhendeswa netype of friends. Mafriends ako vari palower level thinking, havana zvikuru zvavanodiscasa. Iwewe waifanira kunge wakuita zvihombe but ivavo manje ndo influence yako zvokuti zvamunozi haringadokeka zuva muchingotaura bhora chete. Yavana mapikicha yamukomana anonzi Ronaldo kuManchester ane mazimotikari ake so ngati kana ikadyiwa zvakadii iye hadyiki asimuka vanoita BPDs. Saka zvemasports kupota uchicheka kavhiumira kelife. Destiny yako inoda kupiwa focus. Kwete ukuti uku ndokune nyaya chete vatiregerera dai vachinja kochivatire dai iwe life yako iyi yakaregerwa kudhara isi watova mhene kudivision chi hauna kana basa nazvo mhene division yauri palife chaicho. Zvanzi haasi here mwana waAbraham pakutenda abatwa nedhimoni for 18 years ikamubhendesa musana. Abraham anopinda papi panhau yekuponeswa kwemukadzi uyu makore asvika ekunzi 18 atori prophetic kuti kana Abraham wakabhadhara a tenth to me uye ane 18 years tikati 10 times 18 180 straight line i 180 degrees, which means mukadzi uyu ari kuoperata pa 45 nekuti haazive zvakaitwa paplatform yababa wakaAbraham wekutenda. Akaziva kuti baba Abraham wakabvisa a 10 iye ane 18 dzekubhenda ngaatori zviri muna baba 10 by 18 yobva yava 180 which represents a straight line. Haisi coincidence kuti dhimoni rakamubhendesa musana for 18 years ari daughter waAbraham. Yaida kuti tidzidziswe kuti ukasaziva your rights unotoita overdue, unodarika nguva yekubudirira kwako. I'll show you this picture. Nhumbi yanga ina Maria achikamubereka Jesu yanga isina issue yemamanzi, yanga yakaprofitwa birthplace more than time. Zvakanzi kudii Mika 5 verse 2 Bethlehem Juda nyanga uri mudiki mauri muchaberekwa mambo, a place not time. Zvekuti uyu paakabva kuGalirea achienda kuBhethlehema paakangosvika ikoko akabva abereka, which means kuberekwa kwaJesu kwanga kwakabatwa mostly next time, I mean next place more than time. Pakaprofitwa nzvimbo yekuberekera kwete nguva nokuti paakangosvika ikoko Luke chapter 2 when they got there time came for her to deliver. Chaikontrola time in place. Nhumbu dziri natural hadzina ine place. Time ikakwana waenda kunohodha kumesina unoberekera ikoko. Vanotokuudza nanyamukuta kuchipatara kuti musafambe mamanzi asvika nhumbu yenyu hapakaenda kufamba-famba. Garai muri panzvimbo uri padhuze. Why? Nokuti nhumbu iri natural haina basa neplace. But yaJesu yanga yakaprofitwa nzvimbo
saka vakatozoenda neusiku ende vachisvika ikoko ndokubva vabatsirwa kuti paakaita a step into the place akaita a step mudeliverance yake akabata Mwari. Aulivaanisabjektemwamusi kani mukadzi ane dambudziko rekukombama rekubhenda musana. Church inogona kuva nedambudziko rekubhenda musana pakuti kudii yakatarisa pa10 commandments yotaridza kuona kuti before the 10 commandments God was already operating through faith kunana Abraham. Malaws akauya paMount Sinai through Moses, but before Moses God was there and people were worshiping God. So law kana yakauya paMount Sinai through Moses. Kana ndakutara nezvaAbraham, I'm talking about faith. So isu the New Testament church tinogona kubhendeserwa palaw, yet we must see further. Toona kuti law yakauya pakata kumashure kwakuna Abraham baba edu pakutenda akaitei totanga kuoperata sevana vaAbraham nekutenda and to go back to law inobhendesa. Why? Nokuti unogona kuti haina ndimba ndizoita sei but hauzoshaya kako. Ube unokwenda zvemabhebhi chete iyo zvemabhebhi auite vari madiro anoita mari unozvuva. Ukaenda pa10 commandments unoona kuti inotokubhendesa haupamiri. But ukaita look further now, so mukadzi anga nedambudziko rekubhenda musana kuti aiona zviri pano kwete zvezera rake, nokuti zvezera rake dai anga ari straight aiona zviri kure kumeru. Saka dambudziko rakamupa kuona zviri apa. Vanhu vakadaro mumaifa havana kwavanoenda vakamborambwa naMwari. Mubhuku raJudges chapter 7 zvanzi Gideon enda nevanhu pamvura wonondiseparetera vanhu pamanwiro kwete pakusanwa. Zvanzi vanonwa nemiromo vachiisa, vanonwa nemaoko vachiisa pamuromo, enda nawo unokunda. Vanonwa nemiromo chete ngavadzoke kumba. Itaipi inoona zviri pano isina focus nefuture. Vari kunwa nemaoko, they are ready to go. Vachiri kuona kuri kuendwa. Vanonwa nemiromo, they forget everything. Vanotarisira pano. No type yekuti ikatambira mari aione mhuri inonwa yese inongoona ipapa kuti huripo haipere inoperediwa. Amen. That's my brother put school. Stand up here, Panama. The one who invited me to this place, 2008. So he's in general. I love you, thank you so much. So now you go on a Zrimberi, inokosha. Yakaita kuti Mwari andikwe kuti itaipa ndifambe naye because yaka lose the focus. Tine vanhu vekuti zviri kuonekwa ndo zviri pano kwete kumeru. Afunda kuti ndine vana vachazodawo pekugara. Yese yaabata. Haiperi. Jesu chaawana haana kumwe kwaanoona, anongoona paari chete. Saka Mwari vakati kuna Gideon, itaipi yandiri kufamba naye. Mwari chaiye kuramba vanhu kwete Satani. Mwari yakati Gideon, dzora vanhu. Chana itaipi yakadai. Isingazoti pane kuhondo kuri kuenda, iri kunakirwa nemvura iripo. Mapedza kunwa mvura pese, battle to fight kumeru. Nokuti kana watonwa wakadai, enemy ikatanga kuuya kubva kwaone, unourayirwa mukutya. Tine vanhu vafira mudoro. Imomo ngomafiro. Hakuna chimwe chaita muupenyu. Akangonzi ainwa chete. Amenda kunhambo yemwe sekuru wangu kumusha mutombo shawo. Pane kare handize mazano vachiti paune tsika yekuti kunogoyewa zvemufu. Zvekugowa zvinhu. Zvaida kugoyewa zvacho hakuna aida. Unotambura zvekuti zvinogoyewa noti kwapisai. Pane pasina chakanaka baba. Afari murume mukuru. Hembe kunzi golai vanatungotaiwa kusadaro sakati. Tumapoto kumakakupisai. Unosvika wafa. Tena kuti hauzonyara wafa akukati. Hey! Imagine wafa vanhu kuti wagoye zvinhu zvako vanachitotaiwa achikopisai. Focus yasekuru wangu yengeira. Hakuna kumberi kunoonekwa, hakuna zvinorongwa mulife. So mukadzi uyu, Luke 13:16, zvanzi anga akabhenda musana.
vamwe vake vakadzi vakuru vezera rake vakamira kudaiso vaiona kumberi, iye nekuti akabhenda musana aiona zviri pano. So aitaura semusikana iye ari mukadzi mukuru, akapiwa mari yemuriwo unosvika adya ake mazeko. Osa pane pamba kuti unosona amai akabhenda, vakomanawo varume futi kune taipi yakabhenda, mari yehofu yemhuri uzandazoenda kuti pari kubhora tatinegeko. Saka gemu ndi mari yehofu kai unenge wakabhenda ukatu. So Jesu auya zvanzi akamudana kumberi, rati dhimoni racho ruda kukuvanza manje, akashedzwa kumberi rati anga ari kumashure. Ende kana pakazara vanhu munhu ari kumashure akabhenda musana, panosara kagemba aoneke, zvokuti it was a prophetic thing yakaitwa naJesu kuziva kuti pane munhu pakati pasenta akabhenda musana asiri kuoneka. Rati haana kuonekwa chiso, the gap rakaudza Jesu pane munhu ari papo. And ari mudzimai mukuru for 18 years she was bound by the devil. Akangokomba makudai. Handizive makore mangani awashanda usina kana chimwe chete chawaronga chine chekuita nefuture. Zvese ndi today. Hakuna zvinombofungwa kuti yandiri kuita inosiya ngozi kumunhu yekwangu, kungozi yekunodori rume vanhu. Ose kuna vanhu vakabhenda mindset. Kana toda kurohwa vanhu munotsvagwa imi munorohwa vanhu moita ngozi kumusha kwenyu. Ngozi makabhenda. Ende vanotoziva kuti muriko. Uchipiwe zvako zveapa. Kunovawa vanhu generation yosafa. Vakuru, there is more in life than drinking beer. Mune zviombe zvakakura kudarika kuti pane munhu akumwisa. Iroro dhimoni rinoda kumbobatwa bishana. Wezi pese paunoda kuurega haushayi munhu anokuitira kodi. Handiriko ukangoti ndada kuusiya unozoona kuti uri mahara hati. Pausingade kusiya pesa uri kuita kudamburira kuhunwa ida kusiya woni. Unotsvaka unofoni yapinda so baba kunoko wakadii. Uwepo hwenyu chete hwakabatirwa Jesu. Saka anokuita kane rudo aiwa anofa kuleka. Haana rudo anotora rudo ndimwari saka naana. But kuona akuita rudo ari kuinvesta. Ane vanhu vaanosponsor kuti vasvike pakuparara. Kuona mai Potifa vakuti ndibate zvinotozikanwa kuti ukasavabata unoita shefu. Saka Satani anoziva kuti bhera kumbari mai Potifa kuti mukadzi wamagaba mukadzi washefu. Pane zvimwe zvaunofanirwa kunyumwa zvakanyanyonakisa inga zvawainizikana naye. Mindset yako inoshanda but pane zvinhu zviri spiritual. Nokuti pakauya munhu wakamira naye padhuza akakuti adhora chamarozomwa dhinga atadzosokotisi nakwe unotitensi. But ari pasaidi baba akakupa 20,000 years akudisa kuiso. Akamira kesi panoda kuenda ko. Unoikanda pasi kupinda zvaita sei? Hazvina kuti haudi mari yakawanda. Mauri mune chinokuudza kuti yazowanda. Nanotizive rabva kumunhu. Nopari kufira vanhu apa ndinokuwadzwa. Uri kutoda mari zhinji, but ikauya zhinji hauitambiri. Nati mauri mune chinokuudza. Amai ava vakashedzwa kubeni ndokubva vaporeswa. VaFarisi ndokubva vataiwa madhays ekuporesana ari kwako mana programs amaita machikora murawo wedhay. Jesu akati ingoni mune madhonga munosunungura achinomwa mvura. Dhongi nemunhu chakosha chii? Kuda kuti vanhu amaFarisis kwavari the day means a lot than human life. Vanokoshesa zuva. Ambotsanangura Yesu wewe. Sabata rakamira sekudai. Chairo remubhaibheri petene pakalenda. Kalenda redu riri biased. Why? Because pane parinoramba Kristu, parinoti BC before Christ. But bhuku raJohn rati in the beginning anga ariko was the word. The word was with God. The word was God and he became flesh. Not hakuna chinonzi BC, hakuna before Christ. Christ was there before everything. Saka kalenda ina BC ikakubatisa Sabata yagara yakapotsa kubata Ishe. On the 7th day by creation, Mwari vakazorora, vakaropafadza zuva vakarikoshesa,
Rikava Sabata, rikava holy. In 7th day, whether from Sunday or Monday, 7th day pakusika kwavaita. Vakatanga chimbani, handizvivi. In 7th day, whether calendar, pavakasika musi wechi7, vorakava Sabata. So Sabbath arega is Saturday, he missed. And the rest I know, Matthew 11:28. Uyai kwandiri, the person, Jesus is our rest. Ukashaya Jesu auzorore. Ukashaya Jesu otaimira Saturday, chikwambo chinokurova Saturday. Mwechina izorore kutambudza vanhu nokuti kalenda rati zororai. Saka Jesu ari kuti kana dhimoni risingazorore kupendesa munhu musana ini Saturday. Inda akada kuspekta dhimoni kuti rishande isimotirambidza. Sei makuda kuti dhimoni rishande Saturday. Jesu onzvimomira. Saka Jesu akati handiri vhese ini ngakuenda nayo. Chechi risapozi kufara kuti mutendi widanga ngari mari apora iri kuti aiwo kuriswa romutendi. So ukakuudza kuti kuchechi kwaunoenda vachakupemberera. Vakaleta revelation they will even fight you. Mukati wekuzodza Jesu perfume anakombererwa maoko. Vakatoti what a waste. Yatambiswa perfume. Dai yatengeswa. Yapiwa varombo. And the mindset yacho kaizwa so inenge nikakunamata. Haina kunzi dai yatengeswa yaraswayo. Naita ke nevanhu vanoshaya. Jesu ndokubva ataiwa varombo muchange muina nguva dzose. Jesu asingade poverty. Pane paakati varombo muchange muina nguva dzose. Ari kurevei? Ari kuti kana mune mindset seyamuinayo iyi, urombo panyika upere. Ipi yekuti mukadzi uyu paari kuzora Jesu perfume, she's doing this nokuti your only opportunity to anoint his body before burial. So when you miss opportunity, poverty is close to you. Because things they operate in seasons and times. Secret yekuita mari kuunderstand ma seasons nema times. Kune zvinhu zvakaitisa mari kudhara zvisingaitise mari nhasi. Arozari kuno vakati malaini atinawo ma0772 kwaichinjwa nemombe. Izvezvi kana nehuku hatikupe. Yanga iri season yacho. Kune munhu akaisa akatova nedanga nenyaya yemalaini. Kunoti munhu akagona kuopereta mumaseasons. Saka Jesu pari kuti varombo muchange muinawo nguva dzose. Ari kuti vanhu vakapfuma mindset yavo ndeyekugona kuita seize the opportunity. Yes. Nokuti mukadzi uyu she is preparing my body before burial. Mark 16. Vakadzi vakazouya kuguva nezvinonhuhwira ida kuzora mutumbi waJesu vakasvika muka. Chavakapotsa chii? Itime. Zvavada kuita zvakanaka here? Yes. Ende pavakapotsa time yacho vakawana blessing here? Kwete. Akaropafadzwa ndiani? Zvati naJesu kwese kuchaparidzwa vhangeri nyaya yemukadzi uyu ngaitaurwe in memory of her. Kuti mukadzi uyu akatora blessing yakapotswa nechechi. Vakaprepare zvinonhuhwira ndaana Mary Magdalene navamwe madzimai. Vakasvika Jesu asipo, havana blessing yavakawana. Vaida kuita chinhu chiri right parong time. Amai vakapenda musana vari pakati pevamwe. Jesu ndokubva avasvedza kumberi. Kuda kuti Jesu akagona kuona kuti kune dhimoni riri kuvanza munhu ane problem. Unombozati nevanhu vane problem vanodaka zvokuti unofundzira kuti havana problem. Kune dhimoni rinovanza urombo zvokuti munhu unokuvati imene. Zvokuti paruda kubatsirwa vanhu unotomujamba. Kune mweya wekuti ukanyatsa kugara zvakanaka uri wenhamo zvayo haushayisi kana dumbu. Saka nokufunga kuti pamwe ipinga une mabhizinesi inototsvaga basa une dumbu rako iri kesa seku uchinobhigwa semakati kumadhara uri pamahwani. Kune dhimoni rinokuvanzira nhamo rinokupa mafishers erugare zvokuti pese pada kubatsirwa vanhu unongochingodza havasiye varight. Unopiwa skini yekungongodya musha unoziya zvako. Pane zvinoitika pauri zvokuti vanhu kana vada kubatsira vanhu vanoti haya vasiyeya itime rekumadherodhero usina pekugara. Takapa Jesu kuti ashedze mukadzi uyu inhau yekuti mukadzi uyu anga ari kumashure kwevamwe yet ane dhimoni rekupenda rakamupendesa musana.
Blood anga siri kuoneka face. So Jesu wakagenda a prophetic insight. Yekuti apo pane gate pane problem. So kune mweya inovanza matambudziko evanhu. Unotaura English yekuita unga hameno zvimwe zvinhu. Vanotozoona wapedza kugara kuti chakanaka wakuti ndipo 50 cents kuenda kumaraini. Hana 50 pa English yese. Hapo ichike chirungu. Kune dhimoni rinogona kuvanza nhamo yako kuti utadze kubatsirika. Uri musikana mudiki unopiwa mafeatures emukadzi mukuru. Uri kuchimoremedza makadii kwatete upfingike. Unizomipana pane dhimoni yekuti handichaenda. Unoranzwa unopiwa imba yausina. Makadii kwatete dzakadii mhuriwo kutoda mhuri yacho. Sorry, zvorwadza but it's the truth. Zvinhu zvinosanganikwa nazvo mukurarama. I remember ndichitaura nemumwe mukadzi so vanoparidza kumutu. Vakadiko mamba zvikazvizvanzaisisi anyatonditsanangurira ndinozona dhimoni ranotopa munhu imba yaasina. Vese kana ane shau yekupfimba akakuona anoti makadiko atete hazvichaita. Unopiwa mafeatures anovanza your challenge. So mukadzi uyu anga asiri kumberi. Bhabhuri rati Jesu akamusheedza kumberi kuti anga akavanzwa ari pakati pevamwe. Mwari dambudziko rako ngaarione. Chese chinoda kuvanza your challenge Mwari ngaakupike prophetically uye vashandure situation yako. Akasheedzwa kumberi aine dambudziko rokubhenda musana. Kana musana wakabhenda wakakombama kurorwa kwacho kunonetsa because pregnancy inoda kuti ive nebackbone strong yakadai inotakura the pregnancy. Kana wakatobhenda kudai hazvichaita inokudonetsa. Pane kuti vanhu vakude vanokudzira tsitsi. Kana anokuda wacho akafunga kuti mhuri yacho izvi zvinobuda sei anobva asiyana newe. Ende munhu kana akakombama musoro kwauri kune vakarebawo vakasvika panapo. Kurati vapfana ndo yaiva environment yake. Zvidiki vadiki ndo vaiva type yaanoswera nayo. Ndo zvaishepa mindset yake. Ati pano tinoona baba vane chirwere chekubhenda ichocho. Instead yekufunga sevakuru nekuonawo kumberu kuti ndaane mhuri ndaane vazukuru dai ndavaka ndadii anenge achimoyanura zveboys. Zvaanotaura zvaanofunga handi zvezera rake. Ane dhimoni rakamubhendesa mindset. Haataure zvikuru nyangwe ari mukuru. Anotaura zvevapfana nokuti ndo kwakaiswa pfungwa dzake. Nemanickname nemazita ainawo ndeye boys. Ukazoona age nanaona basatana ari kurwa nemuna. Koza kune zera rokuti munhu kana achinda kuenda kumba rufudzana rokuenda kumba kwake nekuda kwezera. Unonzwa taya pamba pevanhu paanogara. Utonzwa tsitsi kuti heshi. Koza pane zvinhu zvokuti zvikasakurwadza change your ways. Pain ine ka benefit. Pain originally haina kubva from the devil. And I'll show you a scripture. Mwari vanoti kuna Eve, I will increase pain in childbearing. Ndichawedzera marwadzo pakupona, which means kuwedzera kutaura kuti wagara uchirwadziwa pakubereka. So pain originally yagara iri pamunhu, not from the devil. Vana Mwari vakangoti I will increase, ndichawedzera, kuti yagara iripo. Pain ine zvainogadzira. Ukaenda kujimu chinoita kuti munhu anzi monya munhu akasimba ipain. Ukaenda kujimu kwasimudza masimba unobuda imomo zvese zvichirwadza. Marwadzo iwayo isaini yekuti wakutosimba. Baba simbi dzinosumudzwa unonzwira munhu tsitsi kuti wanozviponderei. Achisuweta simudza masimba paindava kuda kusimba. Pain iyoyo kumultiply kwemacells. So pain in lifestyle yemunhu kune pain iri initiated by the devil. Kogoita pain iri ordained by God to bring something good out of you. Saka bhuku rake Exodus zvinoreva kuti kubuda. But havana kubuda svika pachapter 12. Sei mukubuda vasiri kubuda mune pain yaigadzirwa. Kubasa vanga vakuomeserwa
poda zvidhina zvakawanda maresources taima shoma. Exodus haitange nekubuda, inotanga nekurwadziswa kuti mubude. Mwari akada kuti uwe nemind inofungawo kutsvagawo stand nepekugara. Paunorojha ipapo anofanira kuita noise. Chero mistake yaitika ndiwe. Wega unoita pfungwa kuti ndikanzi ndepangu pari pakebhini zviri nani. Ndatambura ndanzwa panapo. Chero kamwana keipapo kakaita minsi kutoilet ndiwe. Chokuti unogona kupinda mupurira kuti Mwari wari kumukira ndaiva ndida, Mwari wowedzera volume yekumukirwa. Faro aiomesa zvekuti vanhu vakanyatsoona kuti kuna hakusi kwedu. Kosa chisiri chako kana chikanaka sei, hachisi chako. Chisiri chako kana chikakunakidza sei, hachisi chako. Chinonzi chako chine value. Mwari akatombovakomborera vanhu muEgypt vakagara environment yainzi Goshen, but they were still in Egypt. Saizvezvi mukurodya kwako uri muGoshen environment. Lendoti hanetse iwewe, hataure newe, unongisa mari kuaccount wakatozorora. But remember, Goshen was part of Egypt. Pfungwa yaMwari chaiyo ndeyekuti ubude imo. So kana nguva yekubuda yakwana, vanobvisa the Goshen effect voisa the Pharaoh effect. Pain inokupa inokusvitsa pekuti unozoona kuti asi Mwari makaita henyu. Dai vasina kundidai zvavakandiita izvi, ndaifira ipapa. Last week ndaitaura pamusoro pekuti kune mabasa ekuti harisi basa raungaite permanent in life, even zvakaoma. Ibasa rekuti ndopekutangira uchitsvaka zvimwe zvekuita. Vese vaunoyemura vari kumusoro vakatomboita mabasa aunoita. Pachakaita kuti vaende kumusoro, pavaita mabasa iwaya vaifunga zvimwe. Satani anokuputira zvekuti unozorora pekutangira ndopaunofira. Aiva neshamwari Garden Boy, ndikamutipa kuti bhururu kamanika uri kutambira poto chisa pasite unyore masubject wakafoira utange kuita zvimwe. Paakanoudza murungu wake akanzi ndiani ari kukufurira iye, kwete ari kukuadvisa, ari kukufurira. Pano uri kushayei, ingani zvakatese tikukuitira zvakanaka. Zvanzaiwa ingani mamuchiti muchazobuda muno muchienda kuAmerica sandozoita sei, zvandine muzukuru futi kuruwa ari kuda garden andokusiya ikoko. Wada kuitwa Garden Boy wedzinza, kushandira dzinza rese, ende kwauri kuchiona rudo. Arungu wangu wakandisiya panapa. Andaivashandira vakaenda kuAmerica saka ndakasiya kwabamunini wacho kuruwa. Lekuno kufuri zvikanetsa ndogona kuenda kwatete wacho kunotonga. Unopedza dzinza revanhu kwauri Garden Boy. Handisi kuti basa iro hariitwe, ndiri kuti usafire panotangira vamwe. Vese vatinoyemura vari kumusoro vakatomboita zvisizvo izvo zvakashoreka izvi. Baba, zvakashoreka zvinoitwa. Even kuroja one room kunoitwa, but kufira mu one room iera. Wapekutangira kwete pekufira. Urimo mupakuda kuti Mwari ndione wewe nyasha. Vese vatinoyemura vakapfura neikoko. Landlord wako aitomborojao, but haana kuramba ari roja. Ndozvinodiwa futi mauri iwewe, but iwe anokubata mushe kuti ufire imo. Anenge achikubhendesa mindset. Amai vandaverenga nezvavo Luke 13:6, zvanzi 13:16 vanga vane chirwere chekubhenda musana. Backbone ikabhenda kudai, havaoni zvinoonekwa nevamwe vavo vezera ravo. Vanoona zvepasi, zvevadiki, zvevapfana. Havaone future, vanoona now. Ati ndo type yakarambwa naMwari muna Judges. Gideon, vanhu vanwa mvura nemiromo isa pamaoko, enda nawo unokunda. Vanwa nemiromo ngavadzoke. Vanodzokerere ivo vanwa kanwiro. Kunwa nemiromo chete kutaridza kuti hatina basa nekwatiri kuenda, tomboita zvepano. Saka enemy kaya kuzokuataka, unotongofira pane zvauri kuita izvozvo. So tine vanhu vekuti havaone kuti vakura vane vazukuru pane zvinoda kuitwa muupenyu, vari kungoita izvozvo zvepano. Tande zvepasi rino kudenga hakuna. Challenge yamayara ichallenge even yeAfrica. Africa kainyanyoona kumberi, vari kumberi ndo vari kupa tinoenda kwe technology and everything else, vari kumberi. Isusu tiri apa, zvatinofanira kunge tichiita ukuadvansa
zvinonyatsoitwa pullback nekuramba tichingodzokera papi. Ruvengo ratiinarwo nevarungu nanhasi, pasi hatigone kuita bheri, tinongoramba tichingovhura pasi kuti imhandu tikangogaragara havasi right, tikagara havasi right, ichokwadi havasi right, but tine future, tine kwatiri kuenda nelife todii. Munoziva kuti challenge yekuramba wakafocusa apa ndeyekuti hakuna chenzero rako chauchaita, hakuna zvakanaka zvekumberi zvaunoita, life inofira ipapa nokuti focus yako, power yefocus yakamira sekudai. Moses akanzigadzira nyoka yebronze uise padanda, anenge atarisa nyoka iri padanda anorarama. Poison vaitorumwa vanhu, but havana kunzi njengai tizai, vakanzi nyangwe nyoka dziri poisonous dziripo, chichakuponesai ifocus, tarisai panyoka iri padanda. Kurati ukaziva kwekutarisa zvinorwa newa zvina simba. Looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Ukaziva pekuisa focus, nyoka dziri poisonous inzwa vhangeri rasina kuchipa. Why? Because nyoka dziri kufamba idzi dziri kunzisiyanai nadzo, musatarise. Tarisai isingafambe iri padanda. Ende dzichitoruma munhu pane chichonzwa munhu achichema daroka osiyana nazvo apo. Zvichida imwe yapinda mugemenzi mako, yapinda mutsoka, karo yatosvika pamutsipa, wanzi vakuru mukada kurarama apo. Iyi yakakuda isiyana nayo. Vakatarisa nyoka iri padanda vakararama. Amen. Power yefocus. Samaya vakarohwa nedambudziko, dhimoni charakangovaita rakabhedhesa musana. Rabhedhesa musana rakati ataka many areas. Wai kana musana wabhenda, musoro wako unenge watodzikisirwa, hauchagona kuona kwaunofanirwa kuenda. So mukurarama izvezvi tine vanhu vakatobhendeswawo. Vechidiki vanobhendeswawo nemadrugs. Madrugs pavanoatora pai vanenge vachifunga joy, entertainment, not empowerment. Wese anoita taking madrugs haafunge empowerment, anenge achifunga entertainment, kunakidzwa. Vafana vazhinji vasvira kunakidzwa, vanoda kufadza njere. Munhu wese takura achitenga madrugs akabhendeswa system yake nedhimoni. Chaanofunga ndechekuti kana ndarova so hanendingwa hai baba ndichidakirwa. Haafunge kuvaka, haafunge kuti kuroora. Osakana munhu atanga madrugs mega unotozadzwa mberi, unotozviziva. Mufana wako akatanga madrugs unozati hapana musha uchavakwa, hapana vana, hapana mhuri, hapana chii, kungoonwa kusvika chafu. Chii chakaparidzwa kwavari paishu yemadrugs? Entertainment. Baba, life there is more kudarika entertainment. Kune zvinokosha kudarika kungonakidzwa beti. Wanakidzwa wozodii? Wezi kwese patinoenda kunenge kuchivaraidza kuye, kune vanhu vanenge vachiita zvinhu zvavo zvelife. Vanovaka night club, haaite pfungwe imomo, anenge ari kumba, anenge achifonera vanhu mabarmen kuti vanhu vari mwere. Anoziva kune type yenyu inorara ikoko. Muridzi wenight club haaite pfungwe munight club, ozorisecha izvozvo, anoitisa iwewe ikoko. But mulife kuna vanhu vatozikanwa kuti ava ndokuitisa kuvavakira kwekurara. Unoziva kuti haatombofara muridzi wenight club kuti audze mwana wake musikana kuti agwagwagwa kuna vasikana vemadheru, ende unofanira kubusta business. Andozati vana vevamwe ndo vachaenda ikoko. Wakahadi akangoona mwana wake ari munet club iyoyo anopenga muridzi wenet club, ada kuti vana vevamwe vapinde ikoko. Life is stable. Unakuna vanhu vakapanyika kuzokuitiswa tete. Hapana chesa nemunhu anotengesa madrugs, munhu anotengesa mutoriro nhasi, kana ari munhu mukuru, haatombode kuti mwana wake apute, anohobhera vevamwe. Anotobatikana anzwa kuti mwana wake akuita zvemadrugs, iye ari yejesmen. Anotorwadziwa singaiti, wangu mwana, but muri kutengesa nevamwe. Saka kuda kuti iwewe sababa uonese mwana wako kuti mwana wangu kuna vanhu vari kukurongera.
uri bhaya kana wakaonekwa nevanhu havana basa nedestiny yako. Life iri more than entertainment. Munhu wamvura nemuromo musingaise mvura maoko muchiisa pamuromo zvinotaridza kuti naMwari chaiye hadi kufamba newe. Why? Mwari ari kuda vanhu vane focus, vari kuziva kwavari kuenda. Life haisi nhasi chete, life ine chekuita namangwana. Madecisions ese aunomeka usina vision yetomorrow anokufaita muna tomorrow wacho. Chese chawaona nhasi chakunakidza ukapinda machiri usina kufunga ramangwana kuti chinomira sei, chinova a threat to your downfall. So Jesu akati amai yekumberi ndokubvaoya zvikati haasi here the daughter of Abraham abatwa nedhimoni ramubhekesa musana for 18 years. Woman thou art lost, wokubva aporeswa. So ndakuwekera ndikati 18 times 10 i 180 no straight line. Daughter of Abraham. Abraham achionana naJesu akamupa a 10 in the form of Melchizedek. Saka mwana wa Abraham ane 18 ari kungoti by right you are supposed to be straight, but you operate at 45 degrees. Tine vanhu vane potential hombe, but life yaari kurarama akakudza kufunda kwake, maconnections ake nezvaanoziva, oona life yake unoziva kuti life yakapendeswa. Unozani unogona kurarama upenyu usiri hwako usingatomboda kuprofitwa wega unofanira kutoona kuti haisi life yangu. Amene zviri kuitika pandiri haisi life yangu. Musikana kana aine nhumbu even achiti jeni baba wake vanomubvunza vanhu naijeni mwanangu nhumbu ndeyani, iye ari jena nayo sei vachiti ndeyani, vari kuti wakatakura hako but wakatakura yemumwe munhu ndeyani. Ndati mulife tine vanhu vanotakura zvinhu zvevanhu. Vanga nhamo yaainayo haisi yake uyo akarongeka munhu akangwara but nhamo yaanayo so haisi saizi yake. Amene zvakaitika kumareni kwavo vakangozvisa para. Is she not the daughter of Abraham, whom the devil has bound for 18 years? No healing beds and not what Jesus said about Abraham. Why? Without connector, the 10th and the 18 years, with our 180 degrees, which is a straight line. Rights don't stand for you, but if you know your rights, you must stand to exercise them. He, I kinule iba. He, inokinuliswa iba. Kuwane right key, usingazive right direction, unorara panze, tena kuchikora key. So having the right key and having the right knowledge, no guarantee yekupinda mumba. Vakuru bato ombe mu life, ibato yemusoro ye mindset. Amen. Kumushao ku vanhu vanodzinga shiri kumunda nedzimwe mhuka, havaswere mumunda. Vane chimunhu chavanogadzira chavanoti escape chinenge chine chewaya chine hovhorosi neheti. Chinhu ichocho ndo chinodzinga shiri but hachitaure. Ende shiri dzikauya hachiti sha but hadzipinde. Kuti shiri hadzidzingwe physically, dzinodzingwa mentally. Dzikasvika dzinoti mune munhu. Even asiri kufamba dzinongoti mune munhu. Zuva rotodoka dzisina kupinda munda chiti mune munhu achabuda. Zotofa nenzara. Zvakuti pakauya nemusikanzwa anoti ndipei $20 kushiridzo ndoda kumubvisira iproblem iri mukati. Gamba maigona kutopinda mukadya chirimo. Saka pane pabve kuti vanhu vanobhadhariswa kuitirwa zvinhu zvavanofanirwa kuita kana zvavhurika. Unozvara ndiJoseph bedzi akadzorera mari mumasaka aziva kuti vakoma vangu havazive kuti ane chibageti yake. Osa pane pekuti ukaziva kodzero dzako muna Kristu unomufanira kuziva kuti izvi zvakabhadharwa naShe. Ukasaziva zvakabhadharwa unobhadhariswa. Nyika iri stable ndiJose chete aidzora mari. Generation yedu isu zvedu waiunza zvako hatidzore. Mari yangu iri paudofo hwako. Mwari akatibatsira titioparetesa Joseph. Joseph akatoziva kuti aiwa we are the same blood. Ukaziva nhau yeropa raKristu nezvaakakuitira, there are things that you are not supposed to buy. Saka pane statement yekuti it was paid in full. But if you are a fool, you do also the payment. Kungoziva kuti kune chibaga haisi enough. Ziva kuti chinani.
nokuti simwanguwa nechibage ndi Joseph mpana wenyu saka mukuongedza mari ndinotenga chibage amusapozi kutenga tinokupai kutenga ignorance haisi hanga vakuru weapon yadevil iri muignorance mumindset mukadzi uyu dambudziko rake ramusvitsa mu18 years akadaro Jesu paanotara zvaAbhurahamu ari kuti dai aiziva right yake semwana waAbhurahamu atomuright season muright year yekuti ave straight was 10 times 18 180 180 degrees means a straight line but asvika mugore rekuita straight but anoramba akakotama nokuti haazive zvekwake. Rights don't stand for you. If you know your rights, you must stand to exercise your rights. Saka uchiona nanhasi unoabuswa youne marights. Baba aripo anonzi mahuman rights but haaitirwe munhu wese nokuti they are human. Anongoexercisewa zvakanaka kuvanhu vanoaziva. Ukaziva kodzero dzako hazviitwe rafu pese pese. Zvimwe zvaunoitwa zvaufanira kunge uchizviitwa but vanotoziva kuti hauna chaunoziva. Avane kuziva murau chaivo. Time yemudhara uyo ainzi polisi chiuri. Aroti kovaitwa pese pese. Remember those times. Munhu wese afamba nemotanga nemhosva. Wozi waisvika kune mutombo munyowani. Spare unaro, fire extinguisher unayo, mareflector waisa nekuti uchingosvika so vane umwe munyowani. Waitobhadhara mari chete. Why? Nekuda kwokuti iwo hausi kudzidzisa constitution, you are not a lawyer and unenge ungori nefear. But pakasvika munhu anoziva law anototsana uyai apa zvakatanga rini ichapter chii. Newacho ari kumusunga nechapter chacho asi kutomboiziva futi. Saka ngonze nemunotora mari kurobhu. Vanofanira reflector padoor. Pakasvika lawyer ikamira nawo unonzwa kuti sorry mudhara no iripo mudhara idai. But pakasvika umwe inobuda. So marights haakumiririre. Kana une marights unofanirwa kumiramira. Rights don't stand for you. But if you know your rights, you must stand. So the same in the kingdom of God. When you don't know yourself in Him, ukasaziva kuti uri ani muna Kristu, the devil will mess you up. Ati pakaitwa parents day kuchikoro, mukomana aitibhula every day. Akashamisika ndachinja language. Because every day tiri kuchikoro aingomisa bhutsi yake kudai. Oti mfana wangu polisha bhutsi ya mukoma. Topolisha iwe tichitambudzwa. But pakauya vabereki paparents day sekuru vangu vakauya. Vachifamba vari pamberi apa. Iye akati mfana wangu polisha bhutsi ya mukoma. Ndakacheuka ndikati mfana wako unomuziva here. Ega ndopa akaziva kuti hawanzopindura achidai mfana. Surprise asati anombomudzwa ndinosimuka. Iye akajaira poverty, the lack of knowledge, create a culture, a lifestyle, nematauriro akadesignwa nepoverty. Pane pekuti munhu anotaura kogoita pekuti mari inotaura. Handinoziva kuti mari inotaura. Kana munhu ane mari ane matauriro aunonzwa kuti haasiriye but mari akutaura. The same with poverty, nhamo inotaura. Pane pekuti munhu akataura sonzwa kuti nhamo yataura manje. Ane wabvuma kuti mari inotaura. Munhu akaita mari ane zvaanoita zvanoona kuti imari yakutaura. Even nhamo inotaura. Ukanyatsomacho chazinzwa painotaura kuti iyi yanhamo iyi. Pane time yatakamirwa nemuchinda so tichienda kumaraini. Angane pick up. Pinda mfana mitiende. Ndatojambira kungoro ndagara. Twanza iyo yokumberi. Ngati hakuna kuri ball plus inhamo yataura. Kungoro akuite ball darika pasita zviite kunyepa. But nhamo inokuudza chikuru kuenda. Nhamo inotaura ufunge. Inokoshesa zvisina basa. Tondasikana garai pasofa. Woti apa Zambia apa ndaraiti ufunge. Iwe Zambia nesofa, Zambia rinoita right darika sofa. Poverty inotaura ufunge. Unonofunga kuti munhu ari kutaura iri nhamo. Nhamo inoita kuti unakidzwe nezvisinganakidzwe. Inokupa masayings so. Chikuru kufema. Kune mafemero. Chero wadya. Ukaenda kuchipatara kune inonzi balanced diet. Akuitwe chero wadya. Life chaichaira. Pane pamba kuti ukarwara utomuda mushonga. Unodzwa chikafu chekudya. Unorwariswa nenhamo. Funga kuroiwa. Bruru.
amai vekubhenda musana ndiwe ndini tine area dzatiri kuona future nekumwe kweso tiri kungoona panapa. Saka munhu ari kuona pano asingaone kumberi haagone kuprepare concerning future. Saka Mwari vanoti kuna Gideon, vanhu vane miromo kumba but vatoonwa hawo mvura zvanzi ndoda vanhu vane maoko vachiisa pamuromo. Why? Because vari kuchera mvura nemaoko vachiisa pamuromo vanhu vari kurespekta kuri kuendwa, havasi kuluza focus. Hongu vane nyota, vari kupedza nyota but vari kuziva kuti tiri kunwa kuti tiende. Vanhu vane miromo vari kuti zvimwe zvese hazvina basa, tombourova. Ndo generation imwe yakazara panapa iri kumbourova. Akazokalkuleta so kuti makoti mangani nesimende unozonoti ndairova dzimba. Unogona unwa imba ka nemaniro ako unomwa dheni zveshuwa. It's time yekuti dai Mwari vatibatsira tavhurwa meso tagona kuvawo nefocus nedestiny nefuture. Ona wakura bhururu chawaitawo muupenyu chii ndisati ari kukuataka chiita naro neupenyu manje. Sangoti Mwari vanoziva kuti hauzive ende uri kufirai kuti hauzive. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Mwari haasi kuti hausi wake, hanzi utori wangu but patimu iri kuparara uripo. Vanhu vangu vaparara kwete vasatani vangu. So kuva wake haisi garanti yekuti hauparare, svika wane ruzivo. Ruzivo runotsvagwa, haucheme to get knowledge, unoita shungu to acquire knowledge. Mwari anotaura problem kazhinji kuti but asana kunzwa Mwari achitaura. Mwari vanotaura hauzive matauriro avo kwete kuti hausati wanzwa. Wakavanzwa wafunza kuti munhu. Mwari vanosvika pakutaura vachishandisa enemy kuna Gideon kuti kana iwe nemuranda wako Pura muchitya enda kukembe vaMidhiana unonzwa kuti vari kuti kudii. Mwari vakasvika pakuziva kuti Gideon ndiri kutaura naye but inini handitrust vetanzwe vanhu. Saka pamwe pacho Mwari vakataura newe vanotoziva kuti haunzi vanotokutumira vanhu. Vanoenda kutombotaura newe feya so but vanoti kuti beta enda kuvaMidhiana. Anononoka kuziva kuti Mwari vataura. Pane Jona vaifunzwa kuti imhepo gamba ari Mwari ada kuchinja rodhi yaJona. Vamwe vainzwa mhepo but Jona aiziva kuti ndine zvandaita pane kwandofanirwa kuenda. Nemwana kumba mufana mudiki kana ndichitaura naye handitaura naye semunhu mukuru. Kana ndichida kumupa sadza handiti sadza, ndinoti tata. Tata zvichinje product yanda kumupa zvinoita kuti tiwirirane kuti agone kutora chanda kumupa. So Mwari vanotaura but dzimwe nguva vanotaura at your level. So yoda Mwari kuti ataure zvinoshamisa makoma azunguzike akatodaro unotiza anotouyawo mulevel yaunonyatsonzwa. Anotaura ngemufeso wako. Saka unongochingoti wakomana arongotaura nyaya ariye zvake because anotoziva kuti akauya saMwari haungazvigamuchire. VaIsraeri vakamboitanana naMozisi, uri kutaura naye wega, tiri kutomudawo Mwari iyeyu. Ndobva vanzi garai muzasi megomo, Ishe vari kuburuka pagoma. Vakatopedzera kuti Mose ende unotaura naye, gomo rakungoita earthquake, pane moto pane utsiva. Nakati kana mukuru wacho ari mawiro asati akutaura kuita angutaura naMose asati auya. Zvavane munhu akati ndoda toona president wacho, ndoda tovaona. Wanzi vari kuuya kumba kwako. Zvinotanga zvauya wega unopedzera unzi kuti aiwa hatozitaura aiwa. Because panouya zvokuti wega unoti vakuuya zvishuwa. Saka there are times kuti vanokupa nhumwe yekutaura newe kana counselor but achimirira the voice of the Father. So the same with God. Magetsi chaiwo kana kanzi ajamba pamba pakwa haumboenda uchinoti chitikonektai direct kubva ukaribha kwacho. Unotoda kuti ambotenderera nekusubstation everybody unozati akangoya direct hamugariki. Unoda kuti ambopinda mune chimwe chimba ambotapudzwa ambotapudzwa chiuya. Saka nemwe nguva Mwari anongotuma inini unzi atsanudza naBhururu wenyama. Oti but teda unyatsoona zvinoshamisa kuti Mwari ataura so. Anoshamisa but unogona kuuya in a way yekuti ugone kunza saying yekuti Mwari mhinduro yaMwari inononoka. That's a lie. Mwari anonoke. Vanhu vanonoka kuziva kuti anopindura sei. Anogona kupindura through a situation.
anogona kutopindura through pain. Iwe uchitoda favor, anounza pain inobereka favor. Saka uchiona neimwe nguva kana ndiri Daniel ndakandwa mugomba, ndaigona kuchema nekudeclare shumba ngadzife. Gamba kupinda kwako mugomba reshumba, pari kupindurwa nyaya yevanhu vakumukira kuti paunobuda vapindewo. Kagame kekuchinjana. Ende shumba dzichazoudza mambo kuti ari wrong ndoupi kana dzaakutsenga. So kune situation inotova answer to your life, but you are still praying for God to answer you. Focus inokosha. Kunwa mvura nemuromo usinganwe nemaoko. Vakanzi ivo ngavadzokere kumba. Mukadzi ari pana Luke 13:16 anga ane dambudziko rekubhenda musana. Ari mukadzi mukuru aita semusikana mudiki. Why? Nokuti kune musoro wake kulevel raakapfuura. Anofanirwa kunge ari kulevel repamusoro. Saka wese waunoona akura anoita zvevapana ndiye wandiri kuparidza. Akabhendeswa life nemadhimoni. Achiri kutonzi boy friend. Anoti boy insult. Boza hakuna boy we60 years ka. Uri kungonzi you think like a boy. Fana ungo uchivaka uchitingira wasikana mapizza. Saka you are a boy friend. A friend hapana kuipa boy ndo pawakuwanzira. 70 years boy. Mwana kako is a boy, we uri boy futi. Mwape bacha ringani rafu futi. But katipika ungo kutotano makapenda. Uri kutambira kwe boys. Imuri chibaba. Iro Bible rinototi murume achasiya baba na amai kuti agone kuenda kumdzimai wake vavirowa nyama. Murume, a man, not a boy. That marriage is meant for men, not for boys. Why? Because chiri kunzi men in mindset. You are now a responsible man. Wasiyana na boy. Uri boys wamwako kushedza kana kutoridza koti panza wotodaira. But zvingaitire kuti wa murume mukuru utori kubedroom koti yoro wapanza wotodaira. Madam oti ndawoti timu rangu. Ayo kandezvana boy guys. Inda makabhendeswa kudaro. Oza kune discipline inowanikwa nekuti you have now become a man. Level rese repamusoro rine demand yeimwe discipline yausingafanira kuita uri ikoko yawaita uri pasawa. Ukati even president kana ukapisa sei kunwa freeze it akuite ungatonira mumota. Why? Because ukangoonekwa uchinwa chete manewspaper nenyika yese kuti Zimbabwe yaoma mukuru anwa freeze it. Saka vanoita display kuti zvimwe zvavanoda vanozviita private. Why? Because level iroro harisiri raboy ramene. Kana ndafarira bhora kutamba chikweshe murodhi akuchaita ndiri mukwasha wamwe vanhu. Imagine atezera kusvika unodawo pamurodhi ashitomafanisi character inenge yakabhendeswa. Luke 13:16 yadza unotaura picture yekuti wakabhendere kuti uri straight. Wega uri muprofita chako haungaswereka ungotaura bhora masports mafarira but pandatorwawo zvelife. Enda Ronaldo imba nayo hauna mukomana watikurira ane kubva kwake akudawo kwako. Yadza tosati tinopiwawo time. Ndapo pane zembo ndikati kusapota vamwe zvavanoita kuri right, but kuitawo zvinosapotwa zvotaridza kuti waakuraramawo manje. Hausiraramira vamwe une zvako. Shuwa munhu anoita pungwe kubhendi aunamwe pako pakabhana akabata koti tarara kwatuku baba pungwe ziwere achitoimbazo ngati tikatora tuku kuti arare kwako tuka kwako angabvumeka. Azviite wakaya panyika tinoitiswa. Hausati waonza vanoti tine bhora musi weSunday magate anovhurwa na11 kwete kugo west ekupinda na11 kusvika 3 vari kudza hakuna chimwe zvaungaita yogariro. Chimwe chinhu zvada kuchikalkuleta mulife so advert yekastle wakamboinzwa hanzi it's you who make Castle Lager great.
The opposite is also correct. Is the great castle lager making you smoke? Don't buy a business. Muketa great mess mwasimu. Life ndojo inoda kucalculator. Kuti ichi ndechangu ndechedu. Warira kuita zvevanhu usingaite zvako. Panyika pari rafu zvekudaro. I'll give you this text. Last week, ndaitara nyaya ya 1 Kings chapter 1. Musikana anonzi Abishag. David anga achembera asinganzwe kudziya. Vanhu vakamisa magumbezi akaramba achitonhorwa. Havana kufunga kuwedzera magumbezi anobatidza moto. Vakanotsvaga mumwe musikana mhandara inonzi Abishag. Hanzi uya ugare mugumbezi udziise mambo. Kutova mhandara is self discipline. Anotodawo kuzvibata kuti azonyatsororwa. But kune vanhu vamutsvaga kuti adziise mugara akakufa. Kuwaste life yemwana wamwana. Vanhu ava vanotsvaga vana vavo vanotsvaga musikana ainzi Abishag. 1 Kings chapter 1. Basa rake nderei? Kuzodziisa mambo. Wake upenyu huchiite huchitonhora. Wose paanozobuda mugumbezi raDavid afa. Maybe after 6 or 7 years. Paanodzokera kumarokesheni. Vaida kumuroora vakaroora kudhara. Unenge uri ambuya uri mhandara. Kuwaste one. Ari mubhaibheri musikana anonzi Abishag. Ende zvazvinoreva kuti Abishag zvinoreva kuti father of error. Error kuwaste one nenyika. Kuti vanhu vakafunga kudziisa upenyu hwavo vanotambisa hwako. Panzapa vanoitomimura musikana iyo. Zvakaenda kwa mambo. Dhimoni rinowesta vanhu rine tumabenefits. Nokuti unogona kusaona kuti uri kuwestwa. Vakatoona mukomana achikugochera. Programu wambada tokugocha. Vanokalkuleta vakomana vanipo kunyepera. Safuwa chake kungoda kungogocherewa. Hana amai, hana sisi. Basa rokugocherewa neshuwe. Nakati, dai huku yaifunga. Oza mune anofita huku. Programu yake, nekuzochira huku. Patukauza huku kuti ari kukufidha iwe suspect. Unonetsana. Zvinokuti tikutengirwa chemutauni chikmash. Oza musikana ari kutambiswa so ukamuudza kuti uri kutambiswa anokudza kuti kwava kumaholiday kwaari kuendeswa. Tiri kuDubai tine iPhone. KuDubai hakusi kwateteka. Unoroorwa rini? Mbobvunza zvekwatete pamarondera. Indada kuDubai kure. Mweya wekuwestwa naDubai mukati so. Tiri kuleta atakatata tikazodiswa. Pachiwestwa munhu. Ende vamwe vachikuyemura. Ane iPhone. Akaenda kuholiday kwakati. Uchiwestwa in the name yekuti pane zvakanaka. The devil are so cunning. Akada kukudemenja. Haunze chinodemenja. Anounza a process inozokudemenja. Haunze chinhu chakaipa. Anounza chakanaka chinozoipa. Akaunza chakaipa unototiza. Anounza chinhu chinozoipa. Panotanga pari kugocha, pari kuleki, pari kudii, ozomitiswa munhu. Nesozotatu mukadzi wake. Yanombuka. But I wish ndinotokupa nhumbu, ndinotokuramba, ndinotokushupa. Toda kugocha. Pachizogochwa munhu, toda kugocha. Andodonani patype yako yo class yekuabuse. 1 Kings chapter 1. Musikana anga ari mhandara akaiswa mugumbezi raDavid. Unoziva David munhu aida akadzisikaita. Vafunga ndosaka vakafunga plani iyoyo. Havanofunga magumbezi kana moto, vakati mukadzi. Vakadzi vevanhu vese vaitorwa naDavid. Aita vana nawo. Solomoni akatoberekwa naDavid naBetsheba. Betsheba aiva mukadzi waUria. Mhandara dzakauya kwaDavid dzikabereka madzimambo. Mbana. Mhandara ikabuda ikadaro. Bible wrote the king knew or not. Aikara mugumbezi namambo. Vasingabatane ari mugumbezi. Osapane pekuti unoiswa musystem yekuti vanhu vanoti zvako. Kamba uri pamahwani mukatimo. You can be a public hero, private failure. Uri zimoto unochiti binga boss, uri moto uchifunga mhiko dzacho. Saka ndite mwana wakati. Uri muzigumbezi rakanzi Prato.
Unozalisaka 50 years ndakanza kushike kai. Bantu boss uri ukati radi 50 atisvikwe. Mwana haitwa. Uboss uchatura yeo. Uchidzirwa uchibadza madekoni mo. Tomorrow we are here as well. So God bless you. Thank you so much for listening to the gospel. Father, we thank you for your word, for your grace and your favor. Thank you for speaking to us. Amen. Thank you so much, guys. God bless you.